Mufaro kwamuri mapostori nevaprofiti nevaparidzi nevadare. Tine nhau yatekeshera masangano iri kuda kugadziriswa. Nhau iyi inhau diki asi inhau hombe. Vamwe vanoita vachiona nhau iyi vachiona kunge nhau isina basa, asi nhau inokonzeresa matambudziko. Asi hangu ndisati ndataura ndichaimba vhesi. Varoti varatidzwi ngavanamate, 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 varoti varatidzwi ngavanamate. Ameni. Hanzi nemweya mutsvene waMwari, varoti varatidzwi ngavanamate. Kana vachinge vanamata, vacharota vogoratidzwa zvigere kumabvezuva. Zvino dambudziko riripo, vaprofiti vanodudzira hope. Ndinozviona hangu asi ndinonyarara pamasoro. Dzimweni dzenguva vaprofiti vari kududzira hope. Kazhinji kacho vari kududzira hope idzi vari panyama. Zvinonzi muroti muratidzwa akarota kana mukaka kana kurota njiva, zvinongonzi chinhu chakanaka. Asi manje vaprofita havachamira kubvunza izwi kuti hope dzarevei. Vave kududzira hope idzi vari panyama. Havachamirira kuita sei? Kubvunza izwi kuti zvinorevei izvi. Vanhu vakuisa maonero avo. Inhau yandakaona ichiitika masangano akawanda andakashanya. Kwete kuti ndinozivisisa, asi kudzidzisana vapostori kuti varoti varatidzwi ndo vanotitungamirira isusu. Kana paine chida kuitika kana muedzo, varoti varatidzwi ndo vanoita sei? Ndo vanotanga vatopiwa zvinhu izvi. Saka zvinhu izvi kana muchinge mazvipiwa nevaroti varatidzwi, zvinoda kupatsanurwa nemweya mutsvene wekumabvezuva, kwete kupatsanurwa nenyama. Saka iyambiro kuvaprofiti kuti kana usina kupiwa zvokunzi upatsanure, zviri nanoita sei zvako, zviri nanounyarare. Nhau yakuitika mumasango mukao, munhu anoti ndarota tiri pamazuva 3 tichinamata. Muprofita obva asumuka obva ati ana baba gadzirai tsvagai huni tiite mazuva 3 pamasuwe. Haana kupatsanura hope, angonzwa chete murota ati mazuva 3 pamasuwe. Iye obva ati ehe ndizvo mazuva 3 pamasuwe. Mozonzwa kunzi pamasuwe pakasvika mbavha, vanhu vakabatwa, vakadzi vanhu vakabatwa, vanhu vakabirwa mota, vakabirwa mafoni, vanhu vakaurayiwa pamasuwe. Nenhau idzodzi dzekuti muroti muratidzwa akarota zvaarota. Kunze kwokuti ubvunze izwi kuti zvarevei muroti kuratidzwa vanhu vari pamasuwe vachinamata kwemazuva 3. Zvinofanira kurapanurwa nekwemweya mutsvene, kwete kuti iwewe nenyama yako waungana kuti sezvo muroti arota mazuva 3 ngatinamatei mazuva 3. Sezvo muroti aratidzwa tichinamata tiri pamusoro pegomo, handei tinokwira pamusoro pegomo. Vangani vaprofiti kana vapostori vari kukwira makomo zviri kupatsanurwa panyama
handisi kukushorai vaprofiti kana kushora varoti varatidzwi, asi nhau iyi ngatiichenjerere masangano. Zviri kushoresa chinamato, vanhu vari kusangana nematambudziko. Zvozobvunza kuti ko mweya muchena wanga waripi, mweya muchena wanga waripi, zvinhu zvakadai zvichiitika, mweya wanga mukuona nhau dzinenge dzakuzotaurwa nenhau yekuti varoti varatidzwi ndo vakanzi ndo vane ziso madzibaba, vanoratidzwa zvese. Madzibaba, muine varoti varatidzwi pamasuo emamboka, hapana kana chiedzo chimwe chete chamunotombowirana nacho, hapana kana dambudziko 1 ramusingaudzwe imini. Inhau yekuti varoti varatidzwi vari kurota vachiratidzwa, asi vari kuzopatsanura zvinhu izvi. Ndo vari kuita sei? Ndo vari kuisa zvenyama dzavo. Kuti muroti muratidzwa akaratidzwa muchinjiko pagemens, zvobva zvatonzi enda kunosonerera muchinjiko wacho pagemens. Saka chikumbiro kuvaprofiti, chikumbiro kuvadare, chikumbiro kuvapostori kuti ngatichenjerei nhau iyi yekupatsanurwa kwehope nekupatsanurwa kwezviratidzo. Vanhu ngavasapatsanure hope nemafungiro kana experience. Zvinhu ngazvitaurwe zvazvinoreva. Hanzi vatsiniri vedare, tsinirai dare zvarinoreva, nekuti zvipo izvi, varoti varatidzwe zvipo izvi. Saka makazotora nhau dzevaroti varatidzwe modzisa panyama, mobva matoningirikana, matopatsanura muri panyama. Ndo pakuzoti masowe, vanhu mazuva 3 muri padondo, vanhu vakungoenda padondo vachifunga kuti mweya muchena wataura, apa inyama zvairi kutaura. Vanhu vosvika vobirwa mafoni pamasuwe, vorohwa pamasuwe. Saka vanhu ngatidzokadzanei. Ndo nhau chete yandati nditaure. Ameno vamwe vanoitora nhau iyi voita kunge nhau diki kana kuti nhau isina basa, asi nhau iyi kai inokosha, ine zambuko remumwe munhu, ine denga remumwe munhu nhau iyoyi. Saka chikumbiro, varoti varatidzwe ngavanamate, vaprofitiwo futi ngavanamate. Musamhanyire kana musina kupiwa zvekupatsanura, zvirani mugare pasi mutaura kuti inini handina rapanuro, handina chandapiwa. Kwete kuti osumuka nenyama yako otanga kupatsanura hope uri panyama zvako. Varoti varatidzwi ngavanamate, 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 varoti varatidzwi ngavanamate. Imini ndatenda hangu apostori.